President Emmerson Mnangagwa vatanga kudzinga ma China neMalawians munyika yeZimbabwe munyika yevene azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe tasangana zvekare paKulian TV ndauya pana pandine nyaya ndasangana nayo pabepa rezim ai remfana wangu Simba Chikanza. So pana pandirikuona akanyora akati political reporter, the government is deporting foreign nationals whom it says are coming into the country illegally. Part of those deported so far include hundreds of Chinese and Malawi nationals whom the authorities say are entering the country for employment. Kutobva kuChina kushoshwa kuya muZimbabwe iri kutori pakuremerwo itori panzarawo kunotsvaga basa. I have the team redu vana mana Malawi tovanzwisisa cause tine chinzwa kuti nhamo yedu imwe chete tozwa kuti but China. Tidona vana vakawanda veZimbabwe muno matinda vachitoti China ndonyika dzakabudirira vachinotsvaka basa iko. But muChina akabva ikoko akamuno matsvaka basa rinenge riri basa riri ndiri maskiufu kuzi anoka chizia. So apa manje pari kunzi government inenge yataka kuonera because nyaya yakabudiswa ichitaurwa na pari kunzi anonzi immigration respect gono chief director we department reku immigration muZimbabwe ndiye akataura chiti vakomana ava tatombova dismissa munyika medu kuti vatombobuda zvavo nekuti hapana pekuti ndikandikina and have make sense Zimbabwe pa economy kutoremerwa izvo so tikada kupinda mumageto unosvika ukaverenga vanhu vanoshanda iko zvinezvi tingatarisa kuti mumageto vanhu vakushanda vangani unoona vanoita 20% yet ndo vanongashanda vamwe vese the rest vanongoswera vari muMudzimba imomo hamene kuti vanongacherarama nechii because vanongashanda zvino vanongari ma breadwinners anongashitoshanda basa racho zvichipower power zvezvi wazvona tupwa panzi iwo watobva kuChina kuya unotsvaka basa muZimbabwe kana kuti kuya unotsvaka basa here kana kuti kuya unoluta muZimbabwe but muri Zimbabwe chandangofarira zvangu chekuti pari kunzi vanhu ivavo vazongosvika pakudismiss kwamunomo ndo nyaya yandavandika kubatira iyi muri Zimbabwe pachano yenyu yeKulian TV kana uchingotanga kusvika pana peri first time yako garo wa subscribe ubva sia like uchindudzwa kuti nyaya yakaita sei uri kuionawo sei.